But why are mana tichikwadza na tiega pa zvinhu zvatine tichiita pa kuita ma businesses kana chi now everyone arongoita zvinhu zvake zvanenge achiita kuti awane mari asina kutarisa kuti zvichaaffecta ani kana kuita sei unoona mumwe munhu achinonoromba nditi ouraya hama dzese oita sei sese but izvozvo still zvakafanana neizvi chilollipop chirapa chine picture rapa randiri kumovha movha icho chichi chakwadza vana vakawanda pachimwe chikoro zvatazoya duzita rechikoro but chakwadza vana vakawanda vana vese vaenda kuchipatara vachidya vese chisweet icho chichi saka be careful and share this video kana uri munyowani usati wasubscribe please subscribe to my channel it's a bombshell television but ichiunza ma latest but ichingoita se tichingwadzana because ipapapa pari kuda kuti uchenjererwa kana une mwana wongoita be careful zvitorinani abve nemasuitsi nemazipi kumba guys pane kuti azvodaiso icho chilollipop chirapo chakanzi energy red dragon icho chakwadza vana vakawanda saka ndine video randa kuratidzai da kuti muruone share this video kuitira kuti vanhu vakawanda vaive alert vazive kuti pane zviri kuitika zviri kutenderera ndonyaya iri kupisa ende tinoona nenyaya dzine homboo dzega dzega nyaya iyi yandibata bata nyaya inosiririsa izvizvizvi vanavo vanokungotarisirwa kuti vanogona kungofa yeti chiti chine chabva kupi chine chapiwa nhani obvious ndisu tega tega tinoita gazira zvinhu zvedu aniti makambani ananamusei angu ndoanenge agadzira chi masini but hei pakaipa saka da kuti muone video iyi wa mwacho vari kutokwenya nacho vari kubata mudumbu vari kuita sei guys hazvinambonaka so please share this video tese tigadzirise nyaya iyi vamwewo vasati vabatwa nacho vaite se vangungwarira because pakaipa guys share video iri nezvamunogona kuita guys mahwani chaiwo mahwani regati muona kuti pakaipa. Saka ndozvanani nazvo muzora nhasi. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Also like, share and comment. Ubva click aka notification bell icon kaka. Pato upload zvinhu zvakadai so iwe ndinotanga kuona. Thanks.